pamusoro edare ndauyo nenyaya yakamangarwa naZebhedhaya Mangunda anobva muvhireji Maparerewo achimangarira Promise Murape anobva muvhireji Mamurape achimangarira Derek Murape anobva muvhireji Mamurape. Iri nhau yekuti vaviri ava vakatengesa nzvimbo yaZebhedhaya Mangunda ndo nhau yavo yangari. Ndichakumbirawo Zebhedhaya Mangunda simudze ruoko rwerudyi kutedzera zvanda kutaura mumashure. Ini Zebhedhaya Mangunda Xavier Mangunda. Zebhedhaya anakuya pauya muninga wacho. Kumbo ukutarwara uri kupi? Opoya mfumo. Kumbo ukutarwara uri. Kufira zvakanaka atazvinisa. Matumai mutema udaro. Akamangana nyaya ndiye. Zebhedhaya. Ndiyafana kuuya kudaro. Kuzi mutema uri pachena kana iwewe wada kuuya uzomumirira iwewe. Panofanira kunge paine chinyorwa chiri pamutemo chinokubvumira kuti upike wakamirira Zebhedhaya. Kana pasina chinyorwa ichocho hauna mvumo yekupika wakamumirira. Chinyorwa ichocho chinonzi power of attorney. Kana chisipo ichocho handitenderwe kugamuchira. Nekuti tikatongotonga nyaya iyi ava vanosimuka vachiti takatongwa nyaya nemunhu asina kutadzira. Zvatodhako. Zvese zvataita zvinobva zvaenda musango. Saka aida Zebhedhaya ngaamirire apone ouya uzomirira nyaya yake wega. Kana achikundikana anokupa power of attorney inokupa mvumo nesimba rekutaura wakamumirira. Kana pasina chinyorwa ichocho hautenderwi nemutemo kupika pakuda nemazita raZebhedhaya. Muudze Zebhedhaya kuti tikaita nyaya iyi asipo sezvizvi zvongozvitsezi kudezi whatever judgment yapiwa haina basa inonoraswa nekuti yatongwa nemunhu asiriye. Ava kusvika vachiti munhu atakatongwa naye hatimuzive isu atangana chatakamboita naye judgment yacho hatombozivi kana kuti paita hori zvii zvatopera. Obva wabvunzwa kuti ndiwe Zebhedhaya here ndipe chitupa chako chakanyorwa rimwe zita from there zvadaro. Saka Zebhedhaya panapa pakamira sei pari zvino chatangangokubatsira nacho kudzivirira kuti panapa pasarambe pachitwa further development kusvikira nyaya yapera tosvika zvatingakubatsira nazvo kusvikira Zebhedhaya wacho akwanisa kuuya kudaro. Aiwa usungupindura zvandataura. Makamira sei? Pasitendi apa pakavakwa turumuzi akatovakwa ikaturufu pagadheni ipapo. Hapana chinwani chekuvakwa, hapana mamwe madevelopment manyana aripo. Hapana mamwe manyana kunze kuturumuzi akatovakwa ikaturufu. Munotora tsamba yamunopasa bhuku parirewo vanongoita kuti pasaiti yemadevelopments mamwe andarika zvipepa kusvika nyaya yapera pfumo. Ndozvandingafanira kubatsirai nazvo pari nhasi. Asi mudare munoda Zebhedhaya. Nzvimbo yacho Mangwa haisi mubhuku Maparerewo. Iri mubhuku rasabhuku Matembo. Saka sabhuku Tembo ndakaedza kuvabata kakukura nhau. Nhau yachona iri kubva yati avo vari kuti ndeavo pane mumwe futi atomhangarira avo atori panze panzvimbo imwe chete yakaya. Saka iri yaane vanhu vatatu vafuka pavari vachiti ndee. Nzvimbo imwe chete. Zebhedhaya ndemujadhero pandasangana yarwa mambo munhu yaenda sangana pakore chobva kumba apo azvitarisa apo varativa kuti munhu andasangana naye parodi Atomboya. Auya akapfeka shorts. Anoita zvekutuona zvinoendika pari kana achiona kuti akanzwa state yake
achitemwa nemusoro kuchitemera mumaziso haafaniri kuti amiri kana kuenda anofanira kuti arare atova munhu unwa mapiritsi aya ndozvinenge kunyaya vamwe vari kuti ndepawo kuti nhaurwa irifa yandichangamira ndeyekuti chizvimbo iyi tichitanga kutora nzvimbo iyi taiita zvekukanya zvidhini nekurima sabhukutembo yaruko sabhukutembo nasanhaungaona nomara nyora netsamba kuna sabhukutembo wayokudarira mambo wakabva yapana pera isini singati handovazii ndo takanoona patakaenda kunogadzirisa land dispute yanga pakati paNelson Fatachi naKezani. vanyora netsamba wayo vatsanangure nawe but pane zvinhu havana chandokwanisa kuita because kana usina pawo patonika haatikunyeperana zvekutaura nemuromo pamutemo hazvishandi. Mutemo unotaura nezvinyorwa zvinotenderwa nemutemo. Tikataura nemuromo munochema neni mangwana imi makuti mambo makatirasisa nekuti tikangotonga nyaya yavakomana vanotakura pepero mangwana atinga naro kuseru zvese zvadhaka. Nyange iri nyaya chaiyo ine musoro inogara ishaya basa. Saka inonoudza Zebhedhaya izvozvo titeedzere izvozvo. Ndinogara naye musi wa18 next Saturday. Kana makwanisa togona kuonana ipapo munozivisa veofisi. Kana makundikana tinenge tichikurukura kuti topaita sei. Kune makutopisiwa nhau yepawo vatoni. Manyora David Zebhedhaya unyorera David achaprova kuti ndatuma iwewe uri mukoma wako. Andatenda muchama. Pakanaka.